muri Zimbabwe panapa tichoro news updates zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Hapana ngoyekumirira nhasi ndina jera zviri sei? Awa ndizvaiti Harare zviri sei? Mushi. Tine guest yedu zviri sei mukoma Harare zviri sei pampe abo zvididi mushi. Uyu manje uyu anonzi Marisa. Marisa nevateni amopisa bati apa pamuri kumbopiswa revenge bawese nyaya tikuiziya tikaenda paTikTok tese tikanosecha kuti kuzvambuka lomunyaka tikuona mabhebhi akarowa majavha achijavha Rooro squad kutrenda. So nyaya iripo ndenyaya iri kunetsa muri Zimbabwe, nyaya yeMarooro squad yemusikana akasiyiwa neboyfriend. In fact boyfriend aina kutombobvira yauya asi vanhu vatorongedza vatoita zvese. Saka tinani panapa muna Tsano musikana yes washehindizvo. yeah So Tsano chii chakanyatsoitika? pakashata mira idzano vanhu vakasakara kupa tozvada kutanga taziya tikachera kuona information yakadaro inini satsano manje kuti ndizobvunza nzvadzi kuti makasangana kupi uona kuti but I'm sure maybe vanenge vakasangana kuchikoro here pasocial media papa chanazviruza kuti zvakaitika. taura kuchera kuti pakudanana apa mungaitwa idea kuti vanga vambotrambera. Indakazongonzwa kuti kwakuda kuuya kuma-introductions wese but anazombokwanisa kubvunza kuti pane time yakakura sei chichi sanatsano kateta kakula wese tiri mayouths chichi aimbotengere makula ayo Tsano makula sekuru hama Tsano's taisa dinga taisa tombotaura navo wese asi you met in person heart yeah vakauya kumaintro kudini vakauya ndisipo wese ndakatombobuda ndastory muzvimo wese but angodzori pauyiwa kumaintro chichiwa wese Tsano ivavo yeka at least I think pampani like month before vashonapo asi Mukwasha here munotonda Mukwasha njani watutanisha awadotsana kana kuti ngari Tsano neso Tsano saka uitsana ndingati Tsano right. Alright. Tikuona sisi vari kuposta heartbreak song jera zvona pakasheka chii chikunatsoitika. Unoziva kuti masichas pane pakashata kuzi ona unenge watoonesa hama chichima intro vanhu vese vakuto especially tandatoshuwa izoti date ratoconfirmed zvese zvato in order mira Marisa vanhu havasi kuziva chii chiri kuitika tazombonomukata kabaibajera saka ndinatsoexplaina kuti nyaya yedu iri kuenda kupi vanhu vanatsonzwisisa pazvakanatsotangira after my introduction pakaiswa date reMarooro wese Marooro akaroverwa kumoto hatingati aida kuitwa kumoto then daiso tamira dei rasvika mudara tototengerwawo tumasutu kaTsano wese isusu kawese maitengera tumasutu toti tilukewo wese then todaiso Friday wese komana tibo saka program yange ifanira tangoma 10 wese 10 zakwana tamira pamwe vanhu vangodhilya cause but chakashamisa ndechikuma sina chifoni yanga kusaita wese but simuneiziva padenta angoti anouya wese makatongotina foni yake baba isingapindi tamira 10 o'clock wese 11 12 tikamboti pamwe Mukwasha kaunoziva pamwe tumadelays tunowanika dai 3 4 mira zuva radoka tangomira pamwe vachauya unoziva umbobhilivheka kuti tadze kuuya hapana kuna zvakadaro tadaiso tamira 12 o'clock dzakwana am dara atuwo mangwana vanhu vakati panapa ngatirare hedu panapa tarowa chadona kuchikafu
chikafu changa chatowa iyo catering yanga yatopo catering ndiani kozi vanhu vadozosvika pakudya vakwasha vasati vatouya kuti chikafu chinofanira kuzorohwa vakwasha rese pataka vanhu vadozoti ngatidyei chavo rega tifanira tasiya paside then pavachazouya tozoita kudai. From this perspective zvinoreva zvokuti panoitwa maroro baba unobva musikana ndokufanira kuorganiza zvese kozi mafia charaifanira kungoita kuuya kuzongobvisa mari nekutora yesa chete nekutora mwana so imi chikafu makatorowa chibaba chikafu chakatorova kati chitopembera baba chitopembera kati chitowa asi tete takanaka mudara from there asati ataura chibaba zvakatongoendwa pasina chafanira kumbotera nyange even iye akazodotera kuti angatiseri rimwe date hazvichatombobude akatoshowa disrespect akasaisa akatisaisa chimoko izvezvo chiri kupi chimoko chiripo patini anofira sei hanzadzi chibaba unoziva kuti iwe haugeze pakadaro unoita kana hapana kana chaunoita kana kudya manje mamusina kutora hama kunze here dzichiuya kuzoda kuzoa hama dzanga dzatoita kuti vekunze vatouya vekupi kwese vauya ese ijoza vauya UK vauya chichi vanhu vese vatouya tomirira kuti murungu ari kuuya murungu alright Marisa ndine umwe mubvunzo watinawo Marisa izvezvi makambozama here kufonera Mukwasha uyu kana kuenda kumba kwawo vaisa kuziva kumba kweMukwasha fone Mukwasha even izvozvi ndakaitry rega ndikutraire izvairi kuita iri kutongo haisi kutoita ngaambotaura inini tese taura kuzi inini naye plan ungaziva musoro chibaba nhamba dzakatrayiwa kunzwe dzakatrayiwa kunzwe amboda kuzama kushandisa mafoni vamwe vanhu vatisingazivi kuti maybe nhamba dzedu anenge achiziva dzemunhu wese ngatimbozame kushandisa nhamba dzevanhu vemastreets tongokumbira foni but anonzi breeze foni izvozvi haisi kutomboita ikutongokatsa kawanda ndozvaingoita ndozvaichiri kutongoita pakatoshama manje pamba peMukwasha paizozikanwa here makambodawo kunobvunza pamwe zvingadai akapindana nedzimwe ipapo mani nasiri sure kuti patini vaipaziva here kuzi anambobvira ndada kusvika ikoko asati arorainitsano ndikutosayizwa kana munhu asati atorora hanifanira kumboziva kuti vari kumhanya ende musikana nga maybe gaigara yachiziva kuti munhu radzikawo mama vemurume wakona baba alright pane vasisi vari kubuda masocial media vachipopota so inyaya yei Marisa vanenge inenge hama yenyu ikubuda chitengesa muziva ndikuziva ndomunhu wandokutaura siyama yenyu yes ari pakama ari kuesi angafuna kuuya akauya because chatomboremember vanhu vachanga varipo vanonga vakawandisa inoti pafunction kautozocherechedza so munhu akatobva pajoza achitoti akuuya kufunction unoperera alright iwewe kufunga kwako Marisa chakatadza kuti Mukwasha asauye sekunzwa uko wakaitawo nyaya yakaunti uchiona sisi vaisambobhaizire here Mukwasha chingave chii chakakonzeresa vatongori kwedrama handitombofunga kuti maybe vanga vatone mari yacho iko because pandakazotsvagawo mapics avo kutaona ndiye munhu aida kuuya zororero ndona shabdani maybe munhu anenge ane mari ane but mari dai anga ane mari chii chakazomutadzisa kuti auye kana dai anga ane mari saka sisi vakazvitambira sei izvezvi kuonawo kwako pavave izvezvi munhu ari kungorwadziwa but I'm sure kuti zvekutrusta vanhu achambofea sekuona kwako iwewe Marisa Mukwasha akadzoka sisi vanogona kumugamuchira maybe iye but inini ndakazvimiririra hangu pano mano
mujaji yakwajapreza maybe iye ake anogona kuzvigamuchira ndisingazoziva hangu kuti pautuhwa wavo unoziva nyaya dzevanhu tizoziva kuti malingiro avo vailinga kusvika papi but I'm sure kuti inini hangu personally pane pakutoda kungoripwa mudara kana akazodzoka inini hangu personally ndotoda kutoripwa oyangu wese kuti Tsano kwakabhaizika anzi rudo rwakazongozvomboka munyaka parikupisa right. Muri veZimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi yerudo rwakazvomboka lomunyaka. Ndizvo ari imba rwakazvomboka? I think last week, yeah. But sisi vari kuposta mavidhio vane hati break yakasimba chera kwekuti chi aiwa auringasadaro zinani kuti tongoti zvarongwa handi zvarongwa kudaro pasara kana 2 days vanoda chiudza vanhu kapasati patoitwa catering staff vona takudya chikafu hapana izi takudya chikafu vamwe abva dande vachinoti tikunounhukara mari tembo mabhazi kuti mari vamwe vachida mari dzavo kuma mafotoshoot chichinoziva nokumana chibaba mari vakatozongonzwisa but dzinozongokavhozi eso dzatangatawirirana ingotiwo hapana ndeivo vanga kutonzwotsisi kuti chimwe chinoitika kuti vanhu zoti anateti achibva muchando zendisvika nchinonga mari mudii saka nanguri kukweta huku kana munhu ingotora chibandi che$20 chida mukafu chodiwa vanhu vangotoda mari dzavo tokunoseka but aiwa timu rangu pane vakambotizwo pasituation yakaita seiyi mukana ndiwo podcast yavipo unogona kungoisa namba mucomment section kana utsva dzedu dzichingobuda pascreen apa nguva nenguva pavada kuuya kuno podcast yedu jera inobhadhariswa ino maya inonzi lemahala lepodcast yakatangira pasi pemuti baba yechinherera tinana kismo pasi pemuti aiwa tasina kismo chaiwo sitavana kismo pasi pemuti much love.